Muri yeZimbabwe kwazivai ndadzoka zvekare pano ndine nyaya yandiri kuonawo panapa yandanzwawo iri kutaurwawo iri kutenderera mastreets umo, nyaya yekuu yakaitwa muna 2017. So nyaya iri kuitika naro panapa ndeyekuti kuu iyi yakaitwa yafungwa navachiwenga here kana kuti vachiwenga vanga vatongorowo munhu aitongoshandiswawo, because zvavakaita zvacho zvakavhundutsa vanhu kuti unotora masimba obva wanopa umwe munhu. Ndopari kuziva vanhu vakaenda varovhundutsa. Saka pari kunzi saka since iwo futi vanga vagozara threat kuti vanzi vanoda kudzingawo basa ose maruma zvanga kufamba kuti vakazongoitawo kuti saka regedza ndingoita izvi kungoriska kuti hapana kusiri kufa here kana kuti chii. Ndo nyaya hombe iri kunyanyisa kunetsa panapa iri kuitika, ende nekuti vachingopedza kunoita zvekuu ipapo vatoresigna kuti vakutosiya basa kwavaishanda kugeneral ndo dzimwe dzenyaya dziri panapa. Now ndiri kuzoona nyaya patitangira ikunzi now the question is who was really behind the November 2017 coup. Surely it can't be Chiwenga. That I bet. I now strongly believe that Mnangagwa was behind the coup. And when we say Chiwenga gave ED power, we are misleading the people. Chiwenga akazongopindawo, but he is not the main actor. Ndo mashoko atanga panapa. But ndiri kuzoona maZimbabweans vakati tiri kuida nyaya iyo, ngatipinde nayo mudariro, vakatanga kudonha nayo nyaya iyo vachitaura kuti pulling off that daring stunt would not have come on the backdrop of Chiwenga's shrewd and astute planning. With such precise execution, this coup had all the war makers of Ruka Chivende. Chiwenga was just a stooge who took one for the team fact. Exactly. It could have been Chiwenga ipapo naramba home, waifana mbango pikanari yanga ari uya ne the whole idea, because we angono unoona nyaya maitikira yakaitika kuye ndokuti uyangota chingodzi ndomudonedza mangwana cheche. Akabato mshuwa ngoda nyingosumuka ipapo kuna munhu ende zvanga zvabva kuitika wiki rapera ndikuti ndo papa jwa ice cream kana mamanzo ice cream yanga itika vasongozopera vasongonzi kuyu akuzonditi chiko ndanzwa kutanga achitita zvakati ko boy here munhu ndinakamisa kabuzere ndomunodo bozi ari Jim Gabanga asina mangwana manje kana atofunga tata kuti akutokubuka angari murume cheche angasiri wewe kuti tinata zvemakuwa kutendera zvichimba endezvezve atongoti iwewe kana watotadza ndikutokumisa izvezvi ndo zvaanga atongori mumwe pana pari kuzobuda ari kuti so you are saying the commander of the command element at the time did not contribute to that event. I doubt. What might be the case is that those who were on the ground have been neutralized, making it look like the commander is now useless. He probably contributed by nodding to the idea, but that was just about it. Everything else seemed to have been engineered by Mr. Mnangagwa. Ndo mashoko ari kutaura nemumwe panyaya dzacho dzapata vamwe vari kufunga kuti pamwe ndi George manje. Because George but I mean, what do you think? Imonofunga zvakanyatsofamba sei? Tell me guys, kuti tionesana pana pamwe kuti Chiwenga is too deep to exercise a careful and articulated part. No, even Dambudzo, ma brigadier arikudona ayo brick by brick. You see, mumwe arikubuda arikuti, why don't you direct that question to Chiwenga to get the answers you ask here? It's stupid to even ask Munagubvunzo another question. Why? And we all know that could have a chance to Pinterest and that kind of question. I know to that out those people the no one would even come book for an interview, but no interview. Anogamba chingodzondiri busy alright kana afunga kuti udada ita interview nekwe anotokuzoti saka toti munyore pasima questions achitimboona tositanga tafunga manswers tozoya toita and we all know that hapana chinombochikisa ipapa hapana chinoshamisira kana wamubvunza wakamira pachaunga ai mfunga kuti ngaipindura question iyo akona kukunyararira unoitanga wakamira pai ngatisaitenga tisikuziya izvo zvinenge muchidhila nazvo umwari kuti yes you are correct, the coup was planned way back by ED. Professor Johnson disclosed that in 2014 during the political meeting during those Gamma talks to fight ED has been the second most powerful man in ZANU from Bob, because he created all the
previous and current security structures. Saka uri kuona nyaya iripo munhu kuti aishanda kuma security ngirigini ayotombotaura kuti ndiri minister of securities for a long time. Saka wada ndipandukira ndozviziva because ndinda create ma systems mazhinji acho ari imomo. Saka ukada tongondipandukira ma systems iwayo anongo remember kuti ndiani the godfather of ma systems iwayo. Saka ndopaita kuti ayo wandipandukira ndongoromugara ndangozviziva futi ngori kuti the people who were behind the coup were Muchangwa, George Charamba, and the other crew. It seems they used Chiwenga for military logistics, but he was not the architect of it. Ukona nyaya ichi ilikuwa ponza ayo. Chiwenga wazongoza ndimo ma superpowers. Ndo vanokwanisa kuplaya that role yekuwa. Because makadata zvinhu zvenyu musina army mukati. Inongorongosvika mangokomba kuzvanzi muita sei pape. Bhai papo roka emeze zvezvo mukatiza. Saka ami manje muto chese chamukuronga mutoronga nemageneral mutongoita zvinhu zvoita se zvinenge zvichifambirana ipapo mwari kuti it will seem so based on what we expected the general to have done, vice versa. The disposal of brigadier one by one, vachienda ghetto youth who say general was just a brand ambassador of the coup. Ayokuseka namoze rugare achikwadi varume vavo vachita kuenda nyeyo urazvinozoti amana kati bozongorongone zvimwe zvakavavimbiswa nzira vakomana toda kuti tiite zvakatiri kuita apa. Saka zvatichaita panapa tapedza kuita ningirigini tipe bhuku. Saka ningi uchipedza kutonga popindawo ninga nditi ninga chipedza popindawo ninga nditi ninga chipedza popindawo ninga ningi une makore mangani yayo unozotonga munhu afana kutonga kuma 8 imamana muri ma 60 mimi muri ma 40 ma 50 ma 50 ndi something. Saka iwo munozotonga mako iwo ayo yanozotonga kana ku 90 vamwe unozopana no ma 5 years amana bo nditi iwo bvangota abo zvinoita. Saka zvichingoenda zvakadaro. Saka mune makudzima bosi mune makunetsa ngori very correct. Another coup which was attempted and wasn't supported by ED was neutralized. This one went well because Ruka was in the support and was the backbone. Even Mugabe said ED had masterminded the thing years prior to 2017. Mwabuti, do you know that before what you call a coup happened, the army and senior party officials wrote a letter to Mugabe warning him about grace and to reign in nekuoma kwange kwakaita musoro wa Mugabe. He didn't listen, so they had no choice but to do what they did. Even kana kutoba but inozoti ndakamboningirikana ndakambozvitaura panapa ndakati inini my own understanding the way yakaitwa kuya ini ndakatofungawo zvamumaonera angu kuti I think ZANU-PF ndo my train ita zvinhu kuti vamwe vese vanenge vari paningirikini but kana takubva ndichasirewo vanenge vachizana vega but muchandibvisa neku so that zvotenga zvakaoma kupinda pachigaro kungonzi hapapindiki panopindwa neku haitongeke nyika itoreke. Ndo zvandakafungawo zvangu inini pandashure mumazuva ekuti ndandamboona nyaya idzo dzichiitika ndakatofunga kuti vanhu ava vandaze vanenge vachizivana but mimi unongotambiswa chamutengure chekuti musanzwisise zvezvo zvichiitika because kuti kwangofunga kuti kutonga bot apapindiki apatongeke apatongeke ndongeone ningirikinika like makambonzwa mashoko aitaurwa achinzi iwe usafunge kuda kutonga kana usati waita se uchitya kumboenda kana kujeri usafunge kutonga kana uchitya kuita se kumbopfura nenzvimbo dzakaita sekujeri. Inoona nyaya dzinechitaurika kuna vamwe kuti havadi kuenzwa nyaya yekuzonzi kujeri ende unozonzi kana une mwoyo usina kusimba ufunge kutonga. Saka mune munongofunga nyaya yekuti nobva kuti nyaya yekutonga ndainzwa zvangu but nyaya yekumbotanga ndarwadziswa nyama handidi nini ndo nyaya imwe yandakaongorora inoitika ipapa. Saka zvekuzvi zvinonetsa bara meno muri Zimbabwe ndangoyo pana kuti tinyazoonesana because nyaya iri kutenderera ndeyekuti pari kunzika ava vari kutanga vari sideline because pane nyaya iri kuitika iri kuclaimwa iko zvino zviri kunzi Women's League here chinji inonzi iri kudawo iri kuti yawe iri kunzi yakudawo chigaro chevice president. Saka pari kunzi tipewo one post yevice president ndo nyaya imwe ndakaanzwa iri kunyaonesa. Saka pari kunzi Women's League zvairi kuda ipapo ka obviously pari kutsvagonza ari wiki achaita se achabva ipapo ndiani. Saka pari kunzi ari wiki achabva ipapo ndiani. Makanzwa nyaya yakatendera ichinzi anzi idi anoprefer again anoprefer Mohadi nje makanzwa nyaya dzawo dzinenge dzichingotaurika dzavanozobuda zvavo vachiramba mupublic kuti hayi chimbomira imi zvikuru zvinyaya zviri zvomutaura izvi there's no factionalism in the party chinji nyaya dzisi dzinotaurwa dzedzi. Saka vanhu vakamirira kuona kuti
the general vachaita sei, vachabva here kana kuti vachaita sei? Since women's league yati yaita sei yakudawo, we all know kuti women's league kona chinzi kuda kuti kuiswa ipapo vanenge vatongobvumawo kuda kuti ingoita sei ingozongonzi yapindawo zvayo, but it's not easy for them. Even iyo vachawanda zoti macomrade ayakaya anotori serious bazvinezvi unless vatongozvibvumirawo kuti ngatimbochipowa one munhu wekuwomen's league. Saka ndo nyaya hombe iri kupisa, iri kuzoita kuti patauro kunzi saka kana muri kuti vanogona kubvisa Chiwenga panikini patsono boisa mukadzi sakura kuti Chiwenga hazirika muridzi weku muri kuona pane nyaya hombe baba, ndo nyaya ku yasumudza mutauro dzese dzamuri kudzwa idzi. Ameno muri Zimbabwe ndangoti ndidari kuone panapa inini munoziza kuti ndikada kutanga kutaura zvechokwadi tinoona kuswerera tiri panapa because ndinotaka kuti tauri simbi chana nyaya iyi munonose muridzi weku ndiani mimi. And do you think kuti retired general vakapusa here? Munonyazoiona sei nyaya? Tell me in the comment section. Kana uchingotanga kusvika panapa first time yako kugara wa subscriber kana usina ando wazviona. And the most important thing, like this video, comment undudzo zvandabvunza kuti muridzi wekuwa chakaitanga ndiani.